Manhero akanaka muri yeZimbabwe. Sanibonani amaZimbabwe lishona njani? Riperile mashaka aina. Minjani. Hina ipfukile. Itire kahle. Siyaphila. Tinofara. Mwari ngavarambe vachikupai mweya wokubatana. Tiri kuramba tichitaura kuti signal number 1. Signal number 1. Unite the people. Ndo message yatinayo. Signal number 1. Unite the people. The signal is very important because it brings everyone per unity of purpose. Kana tichiti unity of purpose tiri kuti isusu vhangeri rekubatanidza vanhu rinounza vanhu padonzo rimwe chete. Donzo ratakatarisana naro nderekuzvisunungura kuti tiwane Zimbabwe itsva ine nyatsu dzinosisa mukaka kumwana wese weZimbabwe. Tiri kuzviziva nekuti taka-identifya matambudziko. Tinokutendai nokuti masvika kwatiri muchitaura. Vazhinji venyu matipa messages. Tinotenda tanga tichiforwardirwa messages akawanda. Vazhinji venyu vari kuchema. Vamwewo ndo vari kuti aiwa process iri kunonoka. Taakuda kuzvisunungura. Aiwa hakuna chakashata pakunonoka kweprocess ichikwenenzverwa. Kumanya hakusi kusvika. Ndo zvatinotenda. Ndava nhau dzerevolution haisi ngori nyaya yekumuka wakangorota wakutotaura. Pane zvakawanda zvinofanirwa kugadzirwa murevolution. Nekuti dambudziko ratiinaro nderekuti vanhu vari kunzwa nzara. Kusanganisira nesuwo tiri kuzwa nzara. Umwe azenga akutaura nesu kuti anyaya kuti muri kuguta kwamuri ikoko. Hakuna kwatiri isusu. We are amongst the people. We are amongst the people. Chatisiri kuda ndechekuti vanhu vaite chinya chegwiza chinodimbura mukumbo. Asi vana veZimbabwe must unite on a purpose of freeing themselves and be patient to wait for the signal. Ndo chinhu chakakosha. Ichocho ndo chinhu chakakosha. Hakuna kwatinogona kuenda kana tikatanga kuti uyu anoenda akadai, uyu anoenda akadai. So we are turning every Zimbabwe to be the ambassadors of unity. Signal number 1. Kaona uchitaura kwauri kutaura ikoko usina kubata vhangeri reunity. Uri kutaura kuti iwewe you are the part of the people who are against the revolution. Chatinonge tichitaura kana tichiti revolution. Tiri kutaura kuti kuchinja mamirire ezvinhu tichishandisa simba revanhu. And kana tichishandisa simba revanhu, there are stakeholders who must put hands on. And there is a caucus which must be presided over. Pane mapazi akawanda anofanirwa kunge akabatirana nesu. Zvinhu izvozvo zvinoda kuti zviitwe nevanotungamirira. Hazvisiri zvese zvingataurwa. It's unfortunate takaita dambudziko rekuti mukuronga ikoko vamwe vakatozongomuka vakutaura kuti aiwa poto iya yaibva. Hatisiri kuramba kuti ngakuve nerevolution musi wa31. Regai nditaure chinhu ichi zviri pachena. Hatisiri kuti musaenda kudemonstration imimi kana muchinzwa mweya yenyu ichizwa kuti zvaita. Chatiri kutaura ndechekuti paurongwa neprocess yanga ichiitwa nevaitungamirira this process, zvinhu zvange zvisati zvapera kuitwa as according to the to-do list to make sure kuti zvinhu zvese zviri panzvimbo. Ndo chega chokwadi chamunofanirwa kuziva. Nekuti matambudziko atakatarisana nawo matambudziko maviri. Rekutanga nderekuti tine mwana akasungwa ari munzvimbo. Ndazonzwa vamwe pama-war veterans. Aiwa, ndoda kutenda kuna ana baba 3 kuma-war veterans vanga vachitaura nekunzwisisa message yedu.
ndaita dambudziko reumwe chete ange aine audio ine 13 minutes. Baba ndoda kukutsiurai semwana kuti kana mukashandisa chinonzi hasha hamuna chamunobuda nacho. Musatora experience yamakaita panguva yamairwira rusununguko moona zviri nyore, nekuda kwekuti izvezvi muvengi watakatarisana naye chekutanga haana kupamba ivhu nekuti mwana wevhu. Ndo chinhu chakakosha chamunofanirwa kuziva. Mupanduke, otherwise muchaona kuti amakarwisa nepfuti ndiye ari kumukontrola zvakare. Izvozvo tinozviziva kuti one of the biggest problems dzatinadzo muZimbabwe ndedzekuti pamwe pacho tine hurumende isingagone kumirira zvido zvevanhu. Iri kushanda ichishandisa zvido zvevanhu vari kunze asi vachiunza anonzi personal gains. Ndo ari kupa mabitterness for now. But rudo rwekuti varwire vana veZimbabwe ndo rwakabviswa pamwoyo yavo. Ndo saka vakadeclarewa as the enemies of the people. Naizvozvo, a gun pointed to a black brother is always a betrayal. Izvozvo tichakuudza hai. Saka haisingori nyaya yekuti vanhu ngavapinde musango, vanhu ngavaite so. Chekutanga makazvinzwa imimi. Pamaibuda mudzimba dzenyu muchienda musango, kune kwamainotrenwa, maiva nemabases amanga muinawo. Muchigara kunyika dzange dzakabvumirana nemi kuti maita udzvanyiriri, uyai panzvimbo yangu mugotraina vana venyu, muchienda muchigonorwa. Ndo pakagadzirwa the brotherhood of the revolution. Iri kutonga nanhasi kuti haugoni kunyomba Zimbabwe uri mukati meSouth Africa, haugoni kunyomba Tanzania uri mukati meZimbabwe, haugoni kunyomba Mozambique uri Malawi. The brotherhood is pushing the spirit, but atisiri kuramba. Tinozviziva kuti the revolution was hijacked. Tinozviziva. Mataura nenyaya yekuti pasi nemabhuzhwazi yakange ichiurayisa munguva yehondo. Ndo process ye-state capture yacho yamakuona nhasi, nekuda kwekuti tine vanhu vagara pazvituru zvaiva zvakagara vachena but vachishandisa mutemo wemuchena. Mutemo wemuchena uchigadzirwa hauna kumbogara wagadzirwa kuti usimudzire mwana weZimbabwe. Hauna kumbogara wagadzirira kuti usimudzire munhu mutema. Ndo saka muine vashoma vapfumi nekuti mutemo uri kushandiswa nemapolicies ari kushandiswa akange ade kusimudzira vachena. Hatina kushanduka kana kushandura mutemo iyoyo kuti ive black person favorable. Ndo dambudziko ratiinaro. Naizvozvo tinofanirwa kuita sei? That is why we are busy conscientizing the people. Saka stop telling us kuti hatizive zvatiri kutaura. We know what we are talking about. Right now, hamuna base, hakuna arms deal. Do you think the person in power can stop the people doing whatever they want? Kana pasina kuitwa strong engagements. Kana taa kuti preparation ya hijack iri panzvimbo, hatichazive kuti dyananda ndiani. Nekuda kwekuti takanga tichizviziva kuti for this revolution to take place, there must be engagement of all the stakeholders. And vamwe vakatotaurwa navo kukatenderwana. Zvinhu zviri kuzivikanwa asi zvisingataurwe. You know and understand kuti imimi sema war veterans, you are part of this thing. You know kuti there is still a need to engage my human rights organizations. You know there is still a need to engage my vendors, my windy, private sector, civil servants, diaspora organizations, varimi, Mazim intelligence as part of the security, prisons and correctional, ZRP, ground force, air force of the military. All those people need to come to one position of understanding what we need, because the support of these structures will always make them biased towards the people. That process is not complete. Ndo saka tichiti the announcement of the revolutionary day is premature. Toti it's not safe kuti vana vapinde muma streets. Asi kana imimi mune kwamakazviitira zvatiri kutaura apa, ndo patiri kuti atina atiri kurambidza kuti apinde for revolution. You can go ahead.
because this is the most important thing, kuti Zimbabwe isununguke. Nesu tinodawo kusununguka. But what I believe the leadership on this thing is still busy doing the engagements. And vazhinji vari kuita zvino nenzira yakatenderwa. Saka ipapo tapedza. Regai tione ta receive zvichemo kubva kuma provinces akasiyana siyana nenyaya dzecorruption. But tichadzi addressa pa the next address. Patakangotaurawo tichiita zvekutamba tichiti vana vari kupiwa tsamba dzekuita chikorokoza, but havasi kupiwa knowledge. Dai chitepo school of ideology ichitodzidzisa zvayo mining kuvana veZimbabwe. Experience is always the strong weapon to enhance the future of the country. Mukaona muchipa experience kuvana neruzivo, ndio investment yekutanga. Izvozvo hazvisiri kuitika. Saka tataura nenyaya dzevana vari kuexploitwa. Tawana vazhinji vari kuchema kuti tiri kuharaswa mumamines edu nekuti takange takakumbira mari kuti tibatane. Tichibatana navo tanga tisingazive kuti we are going to be dictated. Tareceive message iri kutaura kuti kune maChina vaakutanga kuita system yekutumira vamwe vana veZimbabwe kufamba vachitorera vana vakapiwa mapeg emamining, vachivatorera munzira dzekutenga, posainwa mabogus agreements, but dhiri riro risingazopere, asi muChina akumaina zvake. Tiri kuti pasi nazvo izvozvo. Vamwe vachema vachiti tiri kushanda mumakambani, asi tiri kuharaswa munyika medu. Asi muChina watiinaye anowirirana naminister. Tikati tipei mazita, tinotenda kuti tichapiwa maV11s acho. We are not going to be tolerant to the government. Political immunity over criminality is going to receive zero tolerance. Hatisiri kuzobvuma simba rezvematongerwo enyika kuti rigosenzeswa kuti vanhu vaite chimbavha. Saka naizvozvo tiri kureceive mazita emaministers iwayo. Tareceive zvakare youth group riri kutaura kuti taita dambudziko kuno, tiri kugamuchira mari dzatiri kupiwa kuti tiende kunovhiringidza vanhu. Kuri kunzi $15 ari kupiwa vanhu kuti vasvike vachinovictimize vanhu. Zvinhu izvozvo zvaitwa zvakare nevanhu vari mukati vari pazvinzvimbo zvekuremekedzwa. To be an honorable hazvitaure kuti munonga muchingoita zvamunoda. Nyika ndeye vanhu. Respect the people. Respect the people. Saka aiwa operation Chifumuro iri kuuya. Garai makazviziva. Operation Chifumuro iri kuuya in the window yatiri kupedzisa kutaura nema stakeholders to help us turn the wheel of the revolution. Operation Chifumuro inenge ichiuya. Simba revanhu, organize yourself sekutara kwatiri kuita. Kuti imimi for now, forget about all these other instructions. The signal which is clear is that unite the people of Zimbabwe. Unite yourself. Kana kukupai the signal iyoyi ichange chiuya ine ma specific instruction on what to execute, and you will see it is going to dismantle the system. Ndapikiswa na baba wangu kanzi system iyoyo uri kutaura nezvayo wazoizivira kupi. Endai munodzidza chinonzi politics. Kuziva hondo nekuziva politics chinhu chakasiyana, asi zvinhu zviviri izvozvo ndo zvinogadzira a revolution. Kuteerera kunoda kuteerera. Muchiteerera kuti mugonzwa musati madavira, kwete kuteerera kuti mugodavira musati manzwa. Saka tinoti pasi nazvo izvozvo. Asi tinotenda kuti Mwari
vacharamba vachitiitira zvakanaka. So aiwa tiri kutenda Midlands yati yebo tainzwa, kusengwa uko constituency takunzwai, kugokwe Mwari vachikuitirai zvakanaka. Zviri kuitika muchanzwa zvenyu kana taakukuudzai zvekuita, nekuda kwekuti vakuru havana kugara pasi. Kana tichitaura vakuru tiri kutaura leadership iri kudhila nenhau dzerevolution. Hadzisiri kuita overlook the issue of unity. Hadzisiri zvakare kuita overlook the issue yokubatanidza vanhu. So vana veZimbabwe, exploitation is the song of the day. Tareceive ma messages ari kutaura kuti akuno tiri kuvharirwa mvura necity council kana tichinge tatadza kubhadhara mari nema-US dollar. Ndo dambudziko renyika ratinotaura, yatakati isusu kana utungamiriri ukatorerwa nyasha dzekuona matambudziko enyika, zvaakutoreva kuti utungamiriri ihwohwo wapererwawo nenyasha. Hauchagone kuona zviri kunetsa munyika. Unogoramba mari sei iyo iri mari yenyika? Takumbira zvakare kuti tipihwe ma-V11s. Hatitaure nzvimbo nekuda kwekuti tiri kuitira security yevanhu vari kutipa. Tiri kuda kuziva kuti which side of the council, ndiani iyeye ari kuita izvozvo mukanzuro yenzvimbo iyoyo, ari kuramba mari yenyika achiti anoda ma-US dollar. Ndava kana tichiti failing system ndo iri panzvimbo, muri kutipikisa. Kana maakupiwa zvinhu zvenyu munozviramba. Haugone kuramba zigi. And we are going to follow that. Saka vana veZimbabwe, tiri kutenda kuti tiri kufambirana. Tichange tichikupai ma-updates ezvese zviri kuitika pama-organizations ese ari kutaurwa nawo as it was arranged. As of now, tinoti vakuitirei zvakanaka Mwari. Mazvita.